chiona zvobudikira zvoitika kuZimbabwe, muri Zimbabwe pakashata. Toona kuti kuUK people they are now praying for Zimbabwe. They are now praying for President naChamisa. Pane mashoko abuda chinyogwa muzana nhasi anapinda kuma prayers atanga namatira tukamiri opposition naChamisa. Don't subscribe or like on the bell icon. Tipinda pana pa Change Radio vanyora vachiti 2 years ago 2 UK activists Mazmai and Amai Kuku started a prayer group dedicated to praying for Zimbabwe and for President naChamisa and his citizen movement. Yesterday, hundreds of Zimbabweans in the diaspora attended a Twitter space to celebrate 2 years of daily prayers on the platform, now known as ex-Honorable Molokele and Honorable Otalo Ziba were among the Democratic Alternative members who joined the celebrations. We caught up with one of the founding members of the prayer group, Mai Kuku, who shared these thoughts about the group's journey and impact. Vanoposta picture rachena muri kuona iro avo ndo pana Mai Kuku and then nemumwe wavo vakatanga maprayer vachiti praying for Zimbabwe, praying for naChamisa and his movement. Ava chipotidza mafungiro enyu vanobva vatoisa netimes vari schedule zvinotonzi nezuro vakatojoina a space paX space vachiita their session. Tudze mafungiro enyu munoti kudii people vari kuadvanza aiwa vachi faitira naChamisa kuti aiwa naChamisa ngaachengete uye agokwanisa kupinda. Tudze mafungiro enyu pinai comment section medu pamusana no subscribe kulike chimwe on the bell.